dzinoenda dzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera mumasititsi uye zvine dzimwe dzakaitika madeko. Nyaya yangu yekutanga ndiye munhu unonzi Katlego. Murume uyu uri kutenda muzuva ranhasi. Ini ndanga ndisingamuzivi asi ndonatsa kuti vanhu vazhinji vanogara kuJoni vanenge vanomuziva kana kuti ndofunga vanoona zvaanoita izvozvo pachannel 24 yakauri pachannel chi ipapo vanenge vanoziva kuti munhu anonzi Katlego Mabowe ndiani, nekuti Katlego Mabowe wakada akamira paanga akamira achibvunzwa nemudzimai wake kuti ko iwewe wakanipa chirwere chema-STI chii chakaitika STD yacho iyoyo ende futi iwewe chi kuri kuti wakaita muchito saka ndiani wakafambidzana naye. Ndobva anzi ndokupa ultimatum yekuti ukataura toganagadzira ndofunga kana kuti ukasataurawo haufa wakaona mwana wako zvakare. Ndobva atotanga kutopa unotaura chirungu zvake Katlego wacho unotaura chirungu zikamboiti akamira panga chisirisa ake ari pakona paanga ari ipapo hasi kuti papa nanhu vanga wanga chimukonfranda asi wanga towa vhidhiyo. Ndobva atotaura kuti ndakadi munhu wandakasangana naye ndiNikita kuti zvikuti Nikita wacho futi unenge anoshandawo pano out assurance yacho yaishanda ndofunga yeye Katlego iri kutaurwa nevanhu neimwe inonzi Expresso ndofunga ndiyo yaita sei yaishanda futi iye Katlego hanzi Expresso Morning Show handizi kuti vaita nezvei saka hanzi wagumurwa kwese kwachakwasi kushanda kupiko Expresso nekoko kumwe kwa assurance kwacho nikoko. Ndobva vanhu vaisa chi profile picture ya Nikita aine murume wake zvikanzi Nikita anogona kusuwa chi vanhu family iyi vamuexpose satizo saka ndoona sekuti Katlego ndofunga anga ari into white people ndo vanhu kuti mudzimai wake ndaona picture yachoni akaita murungu mumwe wacho ari kunzi ndofunga wakaita naye kumbobhazhe murungu zvakare. Zvikanzi namwe 2 lovers involved, 2 families involved, 2 jobs involved, STD brought home, all because of uchi one night stand here. Dear men, don't be like ding handisi kuti tianonzi ding. Zvikanzi the challenge South Africa manje vakuita machallenge ekupfeka majacket nekuti iwe wanga akapfeka iro morning gown rakaita dark blue neuyu t-shirt mukati hatiziwo. Zvikanzi ina handimunzwi kuti tsitsi munhu uyu. If I was in her shoes, yeah, pakaipa, but for the sake of her family, maybe they asina kulikisa video. That's if he's the breadwinner. Zvakaoma hazvo. Zvanzi fair game. He's arguing about ultimatum. Mkomana has to mbofunga zvakawanda. I wish they would invent an antidote to end stupidity in most men. He really doesn't like black lovers. Hey, Zvikanzi yes, he's into white people. Kana uri public figure, sorry public figure. Is this real or some kind of a joke? It seems like it's yes to me. Zvikanzi whoever brought cameras avenai. Imagine uri Nikita, your husband, waking up showing you this. Zvakaoma hazvo. Zvikanzi apa kubasa has been dropped kwasara out showing his life is a mess right now. Jese from kumbako jese kuenda kupesera. Thought he was munhu anoita ngasiri murume chaichaye entanglements dzinoparira. Zvikanzi nevamwe zvakare a black man who cheated on a white woman and brought home in STI which could make her infertile in South Africa with this racism. Thus there she's definitely winning. Nevamwe ndo zvakutoda expose your dog and the whore. Nevamwe zvakare. Is he the first man to cheat? SABC even suspended him for GBV and cheating. GBV I understand, but cheating no. So change a ding, it did not apply to insurance. Only also applied to my partners. Like I said, now going to start about this is this is and I doubt it was just once. Zvikanzi zvakare fofela bofe beng handizvo zvorewe futi ipapo asi hapa pakaoma vanhu vekoko vari kumukatuna zvakutosiririsa. Zvikanzi nevamwe zvakare hatidi kurova nhema nhau dzakadai dziri kunetsa kupi dziri kunetsa kuJoni nemabhachi wayo vamwe vakatoti zvikanzi these marriages are super wild handiti nevamwe ndobva patsanzi confession gown vakutoti confession gown vanhu kuSouth Africa kuya. Zvikanzi I need to confess, can I please have the gown? Nevamwe can never confess. You confess, you go to jail. That is why I wear boxers instead of my gowns. Mama wakati, you are South Africans always time. It's only been a few hours and already there's memories. Don't be like Katlego, SMS out if you no longer want your partner. Chencha died in, and this was no even Shakai. Zvikanzi hashtag Chencha. South Africans vakaoma zvokadi. If one wants to cheat, don't get married.
We all make dumb decisions, sometimes stupid mistakes. Katlego is not different, leave him alone. But while we were still there, Katlego attend men's conference with Kosa. Guys, next time they will teach you ukupika, deny, kanyela next time. These two shall pass. Kasi attire. That's why I don't get married. I was listening to Vanadi, Restiana Nasho. She was Katlego's challenge accepted. He must feature Java. Nevango au. Zvikanzi nevamwe musitemba admin akureka nceba apa kuleka indoba. That's why I'm insured with auto in general. Ndizvo zvinoreve zvakare izvozvo. Zvikanzi Muzanzi is too much. Your 10 is coming, bro. It's not on its way. Xhosa men are not understanding the confession at all. Why would someone confess? Zvikanzi ini ndingatofa ndafa pane kukonfesa. Muzanzi for you. Ngisela ukukonfesa ngwacholo is Java. I need it. Hey guys, how I give up on you guys nevamwewo zvakare avo. Vanhu vakashaya zvakawanda kupi ikoko kuSouth Africa. Tochibvapo toenda pane ndasangana naye kuZim Celebs yaSoja Love. Shibababa. Zvikanzi neveZim Celebs, Ja Love uses Bound Lisa speak as DP and also updated his status to Mwari komborerai Bound Lisa azvare afare ndimi makati berekanai muwande Satani ngazvimbe Sauro wepamutauro ndozvanyorwa ndobva vaisa profile picture yacho yaJa Love. Zvina kushata vanhu ndokuti zvichiri ningirikine here zvichiri safe here ndikati hatiziviwo munhu unenge wagwadziwa wedu munhu unenge wagwadziwa. Zvikanzi namwe that ex zvikanzi shame 12 minutes pane angatoziva kuti status yatoiswa paold way yekuisa status iwawo. Zvikanzi woti kupererwa wobva wati kuperera zvakare apa Bound ari kupembera handiti. Zvikanzi nevamwe zvakare makutorai maka. Zvikanzi yes chibudisai album racho. Vamwe ndokuti am I the one who knows that's not Soja Love's number? Lo, me too. Nevamwe zvakasika ndichazi kuti ndiakeka kuti I don't know. Yes, Soja Love haana phone. Nevamwe I didn't know. Wamunhu akaperera zvisina secret mukati. I blame T-Bag. I'm like, what is the T-Bag? Unoti kune loveness wakadanza vacha zvemala T-Bag. Saka T-Bag riri kutrenda panguva ino zvinyaya dzema-T-Bag idzodzi ndokumbira ipapa kuti ma-T-Bag ari kutrenda. Ndinosa kuti ndofunga vakaitaura nawo yema-T-Bag iyoyo pakusaba pekuti Mr. C vangu vanyora zvavanga vanyora zvekuda kuti ndofunga kuda kuti ashayisana. Ndobva silavadi vaenda vakandoita reaction yavo vakataura zvema-T-Bags. Zvina kushata. Zvikanzi nevamwe zvakare. Iwe soka kufuirira kabisira zvokwadi. This kind of obsession isn't healthy. Nevamwe avo hanzi azvinyanya, no health at all. I feel his pain though. I think Ja Love should just move on. This is obsession now. Mwari shingisai Saul agone kuita move on. I watched too much crime documentary as a man. If Saul is not obsessed with another man's wife, he say, same here, Sha. And you know how those crimes should go when it comes to obsessions like this. Someone ends up losing their life. Nevamo. How do we know that the Sauro ko kana iri benzi wo shaharu kana benzi wo shaharu? Yes, guys, this is creepy. Nevamo. But listen, Dewake, we all have that one person who will never leave our hearts. Sounds very creepy, Nevan. Naichi Baba, I also want to magisa tese because Bachiveti, it's a disgrace to our manhood. I just pray kuti azviwedzerechi kuti atore zvinodhaka. Andikati hatizivi. Zvika nevamwe akachite here Bound Lisa kautakaita saka kwete vanga vatorambana vatoita mudhivorce ndo vanga vatoita saka hapana akachita mumwe nevamwe apo. Tobva potita pane nhau yemumwe mukomana wanga achimba. Asi kuti munhu wemuzimbe kwati muridzi waimba ari pamusoro pemasipika paanga ari munhu Rastaman iye ndokubvisa bhurukwa ndokuvira ndokuita Burkina Faso yake kumafanzi vanhu kwakutokuza achikumbura bhurukwa rake kusara ari mushumbunhu kwakukotamira mafanzi kusatanga chunhu. Andisi kuti apa right now kuti ndokwedu kuZimbabwe kwandokupi zvikanzi madhanza akaita sei waende kupi wavhura hake Burkina Faso yekusara kati zvikanzi naBuffalo Soldier kana marockstars vaita vatete apa ngaigare performance yacho. Time will up our game but this level akusvikiki. Musazombodai mabosi munenge marasa mafanzi nevamwewo zvakare. Zvikanzi nevamwe idzi dance dzotoda Buffalo Soldier. Zvina kushata. Tochibvapo toenda futi pane nhau
yekukwekwe poli yanetsa nekuda kwelist yayakabudisa kanzi kwekwe polytechnic term 2 2020 menu. Musi weMonday kusvika musi weSunday yendei pabreakfast Monday kusvika chishanu kuratidza mugovera nesvondo havana breakfast asi kuti vanenge vachitei zvikanzi kubva musi weMonday kusvika musi wechishanu muvhuro bread and hot water, chipiri porridge, chitatu bread and hot water, china porridge, chishanu bread and hot water. Asi kuti hot water vanenge vachipiwa wozozvisa masamba uye kwatosisa chi I don't know. Zvikanzi lunch manje kubva musi wemuvhuro kusvika musi wesvondo. Muvhuro southern cabbage, chipiri southern cabbage, lunch nedina zvese zvakadai izvizvi. Handiti chitatu southern cabbage, china southern cabbage, chishanu southern cabbage, mugovera southern cabbage, svondo southern cabbage daily.